Pane chitiko chakaitika muzvara nezuro aiwa ku the inauguration the new president elect wenyika yeBotswana vaGideon Boko. Aiwa chanyanyisa kushamisa vanhu, chanyanyisa kuona kuti aiwa vakomana vada hakaenda Hichilema, those guys the true leaders vanoda change mu Southern Africa. Noda kuti he never associated himself aiwa nema-presidents the current presidents anozikanwa kuti they are illegitimate, but otherwise akauya akanozvipresenta kana kuti achiinvolva nevakomana veopposition. Sanapenda mashoko amuda nyoko pana apo subscribe like on the bell icon. Pane mapictures ari kutenderera pa social media chiona kuti aiwa ku the event vatoziva kuti president Boko was being inaugurated. Pane mapictures ari kutenderera tiona president wenyika yeZambia vaakaenda Hichilema. He was very very enthusiastic kana pese paiva around vakomana opposition. Pane mapictures autendera seamuri kuona video awo amuri kuona aiwa ana ari Boko Chamisa opposition leader wemunyika yeZimbabwe, EFF leader aiwa President Julius Malema, vanozikanwa kuti ndo machange makers, vanhu vari kuadvocate for change southern African countries. He was very enthusiastic achisangana nevakomana ava. Asati akamboona president wekuZambia vari happy, but yesterday he was seen aiwa anyatsoratidza kuti ari his best place. People have suggested and have already suggested before vachitaura masviko achiti aiwa this is the new era. Vachitaura masviko achiti kana all these leaders Julius Malema ari Boko Chamisa vakapinzwa sezvakaitwa Gideon Boko, vane vataura masviko ekuti aiwa SADC ichachinjwa, ichatransformiwa nokuda kwema-leaders awa anotungamirwa aiwa naHakainde Hichilema, nokuti anozikamwa kuti aiwa Hakainde Hichilema haambodisina basa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu, so subscribe or like, so turn on the bell icon.